Yeah, I want to take this opportunity kutenda ma Zimbabweans ese ari kwakasiyana, and I want to tell you kuti kubatsira kwamuri kuita kuri kuenda kunzvimbo dzakasiyana. One thing that I've learned about Diaries, yakwanisa kuunza everyone to be one. Hazvina basa kuti une mari hauna mari uri kupi, but I believe this is the only platform yekuti ma Zimbabweans anobatsirana. Mumwe munhu akawirwa nedambudziko. That's the spirit that we want from ema Zimbabweans, kuti namo yemumwe tinobatsirana. It's been very difficult in the past kuti munhu akawirwa nedambudziko vanovana mari sei kuenda kuZimbabwe. Sometimes taigara nemabodies 5 days, 6 days, not 5 weeks, sorry, 6 weeks vanhu vasina mari. But kune dzimwe nzvimbo mudhayari akafirwa nehama yake, community inenge iripo inongomanya yobatsira yobvisa mari kuti body iende kuZimbabwe. I want to thank you nerubatsiro rwamuri kuita kubatsira vanhu vakasiyana, and zvinoitawo kuti isusu ma service providers zviitewo nyore pabasa ratinopawo. Sometimes we do my service aya free of charge, but now mazivano ma families akauyawo, because sitari kufambo on the platform vanhu vanoshayiwa ma life avo kune kwakasiyanawo. Saka mama families anoyo kwandira achiti vamunetsi tine hama yedu yakashayika, takambokonewo paDiaries paSisi Melly, family haina mari but takungoitawo kanzatu kuti body iende kuZimbabwe. So I want to thank you very much, community ema Zimbabweans, and I also want to thank community ema Zimbabweans in UK. You guys, I don't know how to thank you. Hama dzenyu dzakashayika, munomhanya kubvisa mari, and munorifeya ma families enyu kuti vonai munetsa ari kuSouth Africa. I know this business, there's a lot of competition. Kune ma big companies akaita sangana Nyaradzo, ana Moonlight, ana Doves, bekuti vanenge vachinzwa nema service ari nani. But mimi murungono kuti munetsewo mwana wenyu iyanzvadzi yenyu anodo support yema Zimbabweans ese, and you guys you always prefer kuti no tadi kumbopowo munetsi basa iri kuti atiitire we sing nezvaari kuita. So I want to thank you everyone. At the end of the day guys, kufa kwemunhu hakufadzi vanhu, because we are talking about death, we are talking about vanhu vachisara vaine pain, but at the end of the day nekubatsirawo kwamuri kuita, it makes our jobs easier kuti tiriche maZimbabweans akasiyana. I've also received vanhu vazhinji vandiri kutaura navo who have been supporting kuti, because the biggest challenge ndeyekuti vanhu havana mapolicies, and we find out kuti macompanies mazhinji anofa ma-funeral policies, they are very expensive, and nenyaya yekuti pamwe pachona hazvirevo kuti vanhu havadi kutora mapolicy, dzimwe dzenguva ma-premiums achona they are very expensive and people are not able to afford ma-premiums. So we're also going to launch our own product. We don't want something that is fancy. With my experience, hazvibatsire kuti uchada kwa policy yekuti uchavigwa casket rakaita sei, uchada kuti padai. What is important is for the body to go to Zimbabwe, munhu oradzikwa on a decent funeral. So that's what we are working on at the moment, and yeah, we'll be launching the product very soon. So I want to thank you everyone vari kubatsira vanhu nema contributions. I know there's 2 funerals that I'm doing today. The relatives are all based in UK. Vamwe vachona, the one yandabva kuita manje, the one that I was on live, most of the relatives, the Munyengerwe family, they are based in UK. The one that I'm also doing it, my family members in Dokwari. Saka, we're going to do the live coverage so that you know basaratinata, and you guys patino kanganisa, yeah, patino kanganisa, you should always correct us in love. Sometimes no better my challenges guys,
like any other company yekuti zvinhu zvinogona kusafamba mune zvakanaka, but we always listen nezvinotaurwa nevanhu kuti gadzirisai pakati and so on. So ngatingorambai tine that love, guys. Ndogarokudza yekuti basa ratinoita harisi nyore. It's not an easy job. You deal with different situations at the moment. That's why even my professional career at the moment, I'm not even practicing. Because there's a lot of pressure on my side all the time. But kana zvinhu stable, I will go and kupfeka ndidzokera mukoti very soon. Saka yeah, that's the feedback that I want to give it to you. Kana wachikwanisa kurarama, guys, tenda Mwari. I'm telling you that we are sending all these bodies to Zimbabwe from Cape Town. This week in Johannesburg, I think we sent about 4 bodies. This week only, today is Thursday. Nas to go 4 or 5 bodies to Zimbabwe. And tinemangwe asata akuenda arikwakasiyana siyana. What zvandangoita kungokudza ende zvekuti ramangwana arisikanwe. No one knows about the future. Saka aisisiri nguva yekuti unogara wakagumbukira munhu uchiti ninga akanditsamwira ninga anditaure naye, because ramangwana arisikanwe. Vazhinji vanobvunza kuti munhu afa nei muSouth Africa. You know my causes, vanhu vazhinji vanofa nei muSouth Africa, we know my reasons. Saka chakangonaka ndezvekungoti ngatingoraramaiwo upenyu hwakanaka tine ma good relationships na everyone kuti zvitifambire mushe. So yeah, this is the coverage we've done. First coverage of the funeral. I know kune vamwe vanhu, some people they ask kuti why uchiita my life, my family members mamwe, especially vanenge vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, vari ku-UK, vari ku-America, vari ku-Zimbabwe, they are not able to travel to see my funerals awo. So patinoita ma-life proceedings, ma-families anenge akatogara akamira achida kuona kuti ndo zvazviri, ndo coverage. So that's the main purpose ye-coverage yachona. Ma-families mamwe akwanise kuya, vamwe vanenge vari kumabasa, vari kwakasiyana siyana. Saka kana patinoita coverage tinoudza ma-families, then vanoshare the information ma-family group kuti wese ada kuona funeral proceeding anofanira kuenda pa-Diaries. Saka ndo purpose yachona yekuti muone. But as I mentioned to you, to Sisi Melly, thank you very much for creating this platform, and you are really helping many people, and we are part of inini pekutanga ndainyara kuya pa-Diaries. Nongochingoti Diaries ndiye madzimai unozengwa kunzi ko baba vari kutsvagei kana kuti mukomana naye ari kutsvagei. But with my good relationship na Sisi Melly and so on, zvakuitawo zvichiita naniwo, ndinouyawo ndoshanda nemi, pada kubatsirwa tobatsira. And this does not mean kuti hatisi kuita ma-funerals free. Vanouya vasina mari ndo akatowanda izvozvo, vachiri kutongouya kungonzwa kunzi hatina kana sendi vamunetsi, hatina kana sendi, tibatsirewo. At the end of the day, patinogonawo tinobatsirawo, patisingakwanisiwo hatikwanise, but we have turned someone down kuti awo hatikwanise kukubatsirai. Ndo the spirit of ubuntu yachona sema-Zimbabweans. So now we've done the first funeral. I think my relatives vaona vakwanisa vanga vari kuZimbabwe vandotumirawo ma-messages vachiti vakwanisa kuona proceeding. Now takuenda kune imwe yachona funeral manje. I will tell you kuti vanhu vatiri kuendesa va kuZimbabwe vanhu vakangofanana nemi, vari kuSouth Africa. Vanhu vakabva kuZimbabwe vachiti vada kuuya kuzotsvagawo mabasa kunzvimbo dzakasiyana siyana. It said kuti vakudzokera amutumbi and so on. Right. So yeah, I was just giving a feedback kuti vamwe vanhu vanzwisise kuti zvinofamba sei. So all our funerals that are going to take place in Zimbabwe, we also going to provide them live, so that you also see my facilities atinawo kuZimbabwe. Ndichiri kukurawo and so on. Asandasvikawo padenga pai. But I know kuti one of the days my Diaries ndenge ndakutaura kuti aiwa ndima akandisimudzira, ndima akandibatsira, and I will never forget kwandakangano vakandisimudzira and etc. Saka in Zimbabwe, we've got my facilities, and we are going to cover my funerals achina life mbono. And it, as I'm saying, kuti hatisati tasvikedu pamusoro pakatango nevamwe, but tinongoitawo zvidiki mbichana. Ndosaka ndati ndakambobvisa gauni ndakaisa paside, ndakatega timboshanda timboona kuti tobatsirana sei. So thank you very much again, Sisi Melly. Tobatana ndivanzvadzi vangu ivavo vakanditi vada kundigadzirirawo birthday rangu riko musi wa 6 December. Amene kuti vanzvadzi vangu vakamira sei.
saka Sisi Melly ndakangomirira makati mukoma mo boys dambo kusurprise ayo 6 December ndizoti ndenge ndichitena makore mangani pakunenge ndamudhara handiziwo makore angu. So anyway guys, thank you very much. Saka very soon tada kusvika padhuze panenge pane funeral. So my relatives, please make sure kuti motegana at the next service yatiri kuita. We've already informed my family members kuti vauye pa Diaries vanhu kuti zvakamira sei. So thank you very much.